Tinokutambirai kunhaudzo manhoko mabuja. Tauya anhu nhau dzanyasi zuva rechimakumi mairi noribodzi mwedzi uno waKubvumbi. Totanda nekurangaridzana zvatiri kuita mazuva ese. Vari kuda kunyoresa zvitupa pabudzipo nokunyoresa mapepa okuzvahwa. Kwai vari kunyoresawo kubva zuva ramangwana kusvika zuva rechimakumi mairi nonomwe mwedzi uno vanenge vari pachisambiro paprimary nopaprimary yopachimoyo nopaprimary yopanyamashuka. Ipapo mukanyoresa mwamaenda paprimary yopandarwe nopaprimary yopanyaugugu nopaprimary yopachingwena pane kupaini vari kunyoresa kuvhota muvhote munyorese kuvhota zviite zvakanaka. Munhau dzanyasi wamunangagwa vagotiwo wabisa mumwe komishina woZimbabwe Anti-Corruption Commission agonzi Frank muChingwa kuti abisiwe panzvimbo chache nokuti kwai aita mutsepwede vari bekureketa kuti aigoitei nyangwe vanhu varamba vachindobvunzana kuti ikohoko aitei asikinyi yetu kono tichagonyepiwa ba henokuti zvichapotekaira sei. Iyo Zimbabwe Anti-Corruption Commission nyasi yagubudika ichiti yaita zvakanaka zvokuenda kubata mabhazi ari kubva dzasi kuAfrica nokuti iwawo mabhaziwo vari bekubisa mari dzezvinhu zvavanga vari kupinza munyika wagobata mabhazi agoti reMBT pabodzipo noro Trip Trans noro Pangolin noro Blessed Up nomamwe idi pakaita kunyangariwa vanhu varinga izvi watoti kokonai kupedza nguva muchisvina wapwerewa vari kutonetsekawo kuti vaite zvisvinu asi mukapuwa nyaya dzovanhu vakuru munohamariita kunge muribe kana kuzvimbwa pakaita kunyangariwa undoti wokubvunza iyo ndiyo paribe anokupindura nokuti vanoita bazvo kupindura vanhu iwo vanhu veZimbabwe Anti-Corruption Commission wamu. Kubva mangwana nguva dzomanhoko dzogumi kwai kunenge kuribe vanhu vari kukona kutenga magetsi nokuti ZSA inenge yakapfika musika unotengiwa magetsiwo. Kwaizvi zvichapfikiwa kusvikira musosondo nguva dzochina dzomasikati idi vanhu itai kuita tabau chairo rokutenga magetsi anogokwana kuti mugoreka kudzimiwa nguva yeusiku kana vanhu vava vakaita zvavari kureketa zvimwe. Tichienda kumaita rodzi mhosva kwai Ignatius Chombo akuhwira hurumende yekuti ireke kugodamura damura purazi rache rinomahekita anosvika zviuru zvitatu nozana ribodzi aidi wakanga waita kupohwa pakuru asi izvezvi zvaakuchiita kuhwadza manji heno tichalinga kuti ichapera sei nhau iyi atori kumatare odzi mhosva kureketa kuno. Tiri kumatareko kwai kanzuru yogutaro Harare pabodzipo nobazi rohurumende rinoringana zvokugadzirwa kwomugwagwa riri kufanira kuti ribhadhare mumwe munhu mari inoita mari yokuamerica zviuru 15 zvomadhora nokuti motika yache yagoira mugomba ranga racheriwa nowabasa wokanzuru pabodzipo nohurumende wa wakasiya rakadaro wari bekuisa zvinoreketa kuti panogomba pakaita kunyangariwa chaipo idi zvakaoma heno kuti achaibhadhawa riini mari iyi tichanamba takaringa kuti zvinenge zvichifamba sei. Iwo nyasi matare odzimhosva agoita kuti Zimbabwe Lawyers for Human Rights ipembere nyasi kuno ana sabhuku wanosvika watanhatu wakabisiwa kwavainge wari nokuti mugore ra2015 wakaramba kutsigira Kithi Guja kuti aite zvokutsvaka rutsigiro hwokuti aite MP munzvimbo yacho idi pakaita kunyangariwa asi tiri kufara kuti wabenhudziwa pazvigaro zvavo idi dai zvikaramba zvienda mberi zvakadari zvinhu. Tiri kuringa dzomatongerwo enyika dzimu bato roCCC ragoreketa iro kuti zvinhu vanhu vavo vanga vakaronga kuita musangano wodunhu rokwamutareri kwai warambidziwa nemapurisa asi paribe kupuwa zvikonzero kuti sei warambidziwa musangano uyu ungorofanira kuitika mangwana zvokutoti paribe agoziva kuti chii chaitika ipapa. Apawo vanga vari kuita musangano wavo kuHarare wobato ribodziro waenda dzinginisiwa nemapurisa ikweyo wakanzi bvai kana kuti totoita zvokukubai wabva hawo waribe kana kuisana nemapurisa asi mubvunzo wabva wabvunziwa noruzhinji kuti zvichasvika rini zvichiramba zvidandi apa gore rosarudzo ratoita kuringana nonyika kudari gore rinouyari pakaita kunyangariwa heno kuti bato reCCC wakuru waro vacharonga kuita sei kuti zvinhu zvii zvire kuguramba zvichiitika.
zviringa dzomabhizimusi kwai kambani yobundege yobotswana eya botswana yakutanda mwedzi unouya yuzuva rochitanhatu kuita kubhururuka kubva kugaberon kuya muharare ichizopfuurira kuenda kulusaka kwai zvinenge zvichiitika musi wechishanu mbabodzipo nomusi wesvondo aiwa tinozvitenda izvi tichiimba kuti zvichaita kuti vanhu varerukirwe nekutekaira peno mari dzokutekairisadzo dzingaite dziri nani tichindoita zvokubhururuka zvi dunhuro kueurope ronyika dzomueu dzarambidza nyika dzinoita nhanhatu kuti dzibhururuke dzichienda kunyikayo ndege dzokuzimbabwe dzoeya zimbabwe pabodzipo nondege dzokudrc dzonyika nodzocongo brazzaville dzonyika nodzokuangola nosudan noequatorial guinea kwai dzanzi dzichadiwa ba kuti dzibhururuke kuenda kueuropeko nonyaya yokuti kwai dzinoita ba zvinhu zvakanaka aidi pakaita kunyangariwa ticharamba takaringa kuti ichapera sei idi kunhadzira nyika kuchaita kunetsa chaiko nokuti wakuruwa wakaramba wandoripo ichokwadi kuti kupfanyiwa kuri kuramba kuchindoita vanhu panyaya dzoupfumidzi kuri kuramba kuchindoenderera mberi kureketa kuno chingwa chaakutengesiwa nomari inoita mari yekuamerica madhora mairi anomasendi makumi mairi anonomwe mari yomunyika pai chinenge chiriita 341 zimbabwen dollars kana kuti madhora mazana matatu anomakumi mana anoibodzi pakaita kunyangariwa chaipo unotoramba uchitoona kutoti ipapa aiwa paakuzopfawa zhinji nonzara manji tiringe dzopasi rese kurwanda kwapuwa mumwe muchina makore makumi mairi ekugara mujeri nokuti agoita basa rokubhinya nokurova munhu mushandi wache zvinhu zviribe kana chimiro aidi avanga vakaita kumusungirira vachiita kumuchaya chaya idi zvakatoita kuhwadza vazhinji tikutoshwira kutoti chero waimurovera manja achiita izvozvo vanofanira kutopiwawo avo makore zviite zviri nani zvireko kuramba zvichienderera mberi kubotswana kwai akamboita mutungamiri wenyika ikweyo ian kama seretsekama kwai agonzi aende kudare dzimhosva nokuti ari kunenedzerwa mhosva yokuti anopfuti dziribe kunyoresiwa zviri pamutemo pakaita kunyangariwa chaipo idi kuisana kwache nomutungamiri wenyika masisi heno kuti kuchapera rini kana zviri kudandi heno pamwe chimwe chikomba chichatitasa chaicho kubritain kwai sir lewis hamilton pabodzipona serena williams wari kuda kuti wagoende kuisa mari kune vamwe vanhu vari kuda kutenga chikwata chochelsea kubva kuna abramovich heno zvikabudirira nokuti tinoziva tese kuti vanhu vekubritain vanhu vatema vanovadaba heno ticharamba tichiona kuti zvichapera sei tindori kubritain kubodziko kupremier league waita yavanoti hall of fame yokuremekedza magwicho aakaita mukurumbira akatamba zvinomwisa mvura nokuita zvinhu zvisvinu pawaitamba kumutambo wonhabvu kubritain ko didier drogba ndiye mumwe wanhu waisiwa imomo asi tatohwadziwa kuti kedu nsuku zonke peter njovu karibe kuisiwawo nyangwe kariko kakatanda kuenda britain kuvanhu wese vomuafrica idi zvinoita kuhwadza ticharamba tichiringa kuti wagomupowo menduro yache kumupa maruwa ache achiri kuyanhuidza egani mukwaatikidzwa kanyasi eric ten hag kwai ndiye aitiwa murayiridzi womanchester united kubva gore rinouyari ticharinga kuona kuti pawachatanda kutamba vanenge vachiita sei heno mabi angu kuti zvichaita zviri nani chere peno bp rinombotibatai ingaite ishoma aiwa takadaro zvedu togumira pano kwanyasi ndini wenyu mhanduwe wenhau.